Welcome to Spiritual Highway, kunotaurwa nhaurwa chaidzo. Tiri paSpiritual Highway. Zvichemo zviri kuuya kuti tiri kudzidza, tiri kuona vakawanda, vamwe vanobuda pano, vamwe vanobuda kune dzimwe nhepfenyuro, vamwe tinonzwa mumaraini kuti vanobetsera. Tiri kunakidzwa, tiri kugamuchira zvidzidziso zvetiri kutora. Asi hero dambudziko raitika riri dambudziko rekuti tinoona Sekuru Mafuta pachivhitivhiti, tichivaona paSpiritual Highway, asi toenda kuna Sekuru Mafuta hapana chiri kufamba kwetiri kuita. Zvikonzero zvii? Zvii? Maita basa mandisheedza. Chikonzero ndechocho. Kazhinji ukandiona ndiripo hazvirevi kuti ndini ndopedza dzudzu rako. Dzudzu rinopedzwa nekubatana kwemidzimu yekwako neyekwangu. Imi mune nharo vana, munoona vanhu vakawanda, munokandawo here fodya pasi motaura nefodya kuti aiwa wekwangu, ndazviona mandiratidza, ndine fungidziro yekuti muyera moyo Sekuru Mafuta unokwanisa kundibatsira. Asi ndiko here kunopedzwa madzudzo angu? Kana kusiriko, woziva kuti hakusiriko. Pane vabetseri vari mumhando dzakasiyana, asi wese vari vabetseri. Midzi yewabetseri inosiyana. Ini ndogona kunge ndichisvikirwa ndichibatsira, ndiri mupotedza anosvikirwa anotaura nedare rekwake. Vamwe vanogona kunge ari mupotedzi anoti anosvikirwa iye asingasvikirwi. Zvinowanika zvakare kuwapotedzi. Munozviziva here kuti munhu anokura ari mudare raSekuru Moyo, raSekuru Mafuta, agoziva makwenzi ese, agoziva kuti munhu kana achiita madzudzo anobatika, anobatsiridza sezvizvi, agoziva zvinetswa zvinonyanyonetsa mudzimba. Zvakafanana nekuti waenda padare, munhu akakuudza kuti e mune ngozi, ndeupi musha usina ngozi? Munhu akakuudza kuti pamusha menyu, munyika, mumusha menyu mune urombwa uriko, ndeupi musha usina urombwa? Zvinhu zvinozikanwa kuti dzinza nedzinza ndomadzudzo mazhinji anowanikwa mukati memadzinza. Saka munhu anongoti a ndaona mauya pano paita mhepo, e kutoona uchifamba pane paine mhepo. Regedzai munhu ataure dambudziko. Vamwe vanotemerwa nyora, wariko vanotemerwa nyora dzekufembera, anokuudza nechitikinyani chako chaichi chitupa, nhamba dzechitupa. Kana uri munhukadzi nebhurugwa rawakapfeka kuti rine ruwara une tsvuku rawakapfeka, anokutaurira izvozvo, wonyanyofara kuti aiwa ndabva ndaudzwa nezita nemutupo nenhamba yeke ndinogara. Aiwa matare izvozvo hazvipedzi madzudzo. Chinopedza madzudzo isanduko remukati memadzudzo ako. Kana waona madzudzo rabatwa paita sanduko, ndipo panopera madzudzo. Zvakaoma we, kana uri munhu anonzi ane mudzimu, ndimi mune madzudzo, vane mashawi eushawi ekushawa, vane mashawi euvhimi, vane matare achinzi ane nzuzu dziri paari. Vanhu ivavo havangobatsirwi kumatare ose ose. Ukaenda kumatare eurombwa hapana chinofamba, zvinenge zvorwisana. Asi uyo asina chainacho padare reurombwa anogona kutobatsirwa, dare iroro rikafamba, ukanzwa mumwe achiti aiwa ini ndakabatsirwa zvikafamba zvakadai zvakadai. Vanhu mune nharo, pamwe unotonzwa uchiroteswa kunzi aiwa uko usaende, nekungoda kwokuti pabatsirwa sahwira wako akawanikwa achisumudzirwa pabasa, asi nzira yamusumudzira pabasa pamwe atapuhwa chikwambo, iwowo woti aiwa ndonobatsirwa ikoko, pamwe wese wapofomadzwa nechikwambo. Iwe zvedzinza rekwako hazvidi kutambira chikwambo, zvedzinza rekwako hazvidi ropa. Iwe woti aiwa kuti ndikubatsire, panenge pachitoda kuropa pano, ndinokwanisa kukubatsira, asi kana ndakubatsira pane zvimwe zvine mhiko dzekuparadza. Wotonzwa kuti hatinogona kuti unogona kuparadza zvinokanganisawo kana hama dzako, yaunodisa ndiani kuti zvinhu zvako zvikufambire. Zvinhu izvozvo nyange zvakaitira kune uyo, kwauri hazvishandi, nekuti une dzimu riri pouri. Dzimu riri pouri richarwisana nematare unenge uchibata, nekuti anenge aine ropa. Ukaona vanhu vachibatsirwa vasina kumbobvunzwa mudupo rako, Vasina kumbobvunzwa dupo ramai vako kana rambuya vako rana sekuru wako. Matare vari kuvabatanidza sei? Nekuti dare kuti ribatanidzwe madzinza mana anofanira kuti abatanidzwe kana takubata matare makuru. Kana takuita dare pane madzinza rekwako ndonotanga kutaurwa. Zvino kuti aiwa mwana wemuyera moyo asvika pano, tiri kudawo dare. Ukaona munhu uchisvika padare usina kubvunzwa kuti mauya zvenyu hamuna kusumwa kwenyu, chiri chokwadi chekuti unenge usina kusumwa kwako, nekuti zvinotaura zvega kuti mhuri dzauya idzi hadzina kutisuma, wotoziva kutoti aiwa munhu haasi kufamba negwara repasi. Vamwe vakanzwa munhu achitaura kuti ndokubatsira pano ndo panopedza, hautenderi kubvunzawo vamwe. Kana pakauya munhu anenge aripo, kana fodya chai chai vamwe havaitenderi, havaitenderi, havatoputi, vanoti isu hatiputi fodya isu. Zvino kana ari matare echiwanhu asingabatidzwi fodya, asingaputwi fodya, toziziva kuti matare epasi munhu anoshandisa fodya. Saka kudzungaidzwa kuri kuita matare, kusateedzera matare, kusateedzera makopa ako. Kana vaenda pazambuko, zambuko rechiwanhu kuvhurwa kwemakope. Ukaona uchingoramba uripo padare, makopa ako achidzima, iwo makopa akembenge akazaruka, wasvika padare otanga kudzima, zvibvunze mubvunzo kuti chandiri kubatsirwa nacho chii? Kudzungaira kwaita pwere, dzimwe dzinototi dzinodzungaidzirwa nemweya yezvikwambo inenge ichivadzungaidzira vachivasesekedza kumatare anenge aine urombwa mukati. Dambudziko muwanyika, vanhu vari kuda zviri chimbi chimbi. Vamwe ndimi munotaura kuti ini ndiri kutoda mari, hapana here dare remunganditi ndiite mari yakawanda? Chendiri kuda imari yakawanda. Vanokupai, asi zivai kuti zvamunopuwa zvichinzi iri idare remhanza relaki, pamwe mamwe makwenzi anenge asingawirirani nedzinza rekwenyu. Saka nyange ukanzi zvemumwe zvakamuitira kwauri hazvishandi nekuti uri kutodzimaidza matare ikwako. Saka kana munhu achiti sekuru ndatenderera, ndaneta, hapana chiri kufamba, chii chinenge chaitika ipapo? Kutenderera unotenderera, ugoneta kana uchifamba matare asiriwo, nekuti matare chaiwo unokwanisa kukumbira kudare. Wasvika ipapo hana yako inotaura, iwe wotoona kuti wasvika padare hana haina kugadzikana, uri kutotya, woti nekuda kwekutyisa kuri kuita dare iri ndofunga anogona boda asirizvo. Chakupa kutya uchisvika padare zvibvunze, chakupa kuti usagutsikane nedare zvibvunze, chakupa kuti unete woda kusumuka wozongosumuka nekuti ndakanzi ndiuye, zvibvunze kuti chichakunetesa chii. Saka zvimwe zvinhu unogona kuneteswa nemweya yakashata, unogona kuneteswa naiwo, asika ndewo zvekutiwo kana ukange uchifamba unofanira kumbogezawo nefodya ka, kuti matare endiri kuenda aya handidi kuti mundiendese matare asiri iwo, nekuti mangwana ndochema nemi. Saka chinotenderedza kubatirwa matare asiri iwo. Ko asina fodya oitei atenderera, unless muchikurudzira kuti munhu wese wese panyika pano anofanira kugara aine bute? Munhu anofanira kugara aine bute, asi hazvirevi kuti inowanika. Madzudzo anogona kuwanika usina bute racho. Unokwanisa kutora sauti yematombo kana sauti chaichaiwo wogeza nayo, woita zvezuva uchikumbirira, uchitaurirawo, kana upfu chaichaiwo kukanda upfu pasi. Ingavani tichiti munhu akuvigwa tinotara guva nevhu neupfu. Kana washaya ivhu chairo chairo, kanda ivhu pasi wotaurira kuti aiwa ndoda kufamba ka, ndijekesereiwo kwakanaka. Vanhu vose aya nderipi dare remunganditi ndingafare naro? Dare remunhu ndo rinofambisa kuti matare afambe. Kutaurira salt, ungashandise salt, ungashandise chii, zvibvunze kuti dzinza randiri kusuma nderako here, nekuti dzimweni dzenguva muri kusumira madzinza asiri yenyu. Kune vakawanda vanenge vakarerwa mudzinza rekwamai vasingazivi mutupo wavo. Kana vaziva kuti dzinza rendiri kushandisa nderekwamai, chiregedza kuriita rako nekuti asiro rine ropa newe. Suma uchiti dzinza rekwamai ndimika munoziva dzinza rekwangu, chindisvitsiraiwo. Saka vazhinji hamubudi pachena mukange muchibatsirwa, munonyepa mitupo yenyu. Imi muri kutsvaga rubatsiro. Vanobetsera havasweri kupedze nguva kutaura zvavataura kana kutsvaga kuti zvavataura ichokwadi here. Vanenge vachitarisa zvinhu. Pamusumo tenge vanhu vanenge vosumira zvisiri izvo. Tobva ipapo pane zvinotadzisa kufamba zvakanaka mukati mematare zvemombe yehumai chaiyo. Zvinoita kuti kana paine musaidzirwa pamombe yehumai, nyangwe mukabata ripi, panotofanira kuti pataurwe nezvazvo. Ukaona munhu achibata achiti asingatauri pamipiro yekubatsirwa kuti kana kwamai kuine zviriko, zivai kuti muzukuru apotereka, zvinopedzwa ka kupedzwa nekuripa ka. Asi kana zvichiti zviripwe ka, hunge mazvitaura. Kutaura kuvhara dambudziko rinokwanise kuvhara mabasa anenge achiitwa. Chimwe chezvinhu chinotadzisa kuti zvinhu zvifambe kusayeresa matare. Matare anoyereswa sei? Haungati iwe uri pfambi uri kubva kundokuita chihure chako wouya wobata makwenzi kana kubata kunobatsirwa uchiti wakachena, unenge wakasviba. Haungati iwewe wakagumbuka uri kuchema mwoyo wakazvimba hauna kutura zviri kukunetsa tura befu wotura riri kutambudza pamwoyo ugorireva kuti kana wobata matare zvigowanikwe zvichifamba zvakanaka kana wada kufamba nematare haadi utsinye usafambire kuenda kudare kuti ndiri kuda kuti ngana zvimuwane zvakati zvimuitire zvakati nekuti ukafamba uine mwoyo iwoyo uchiita utsinye hapana mamatare anofamba matare anoda rakajeka anoda chakanaka haadi zvakare kuti ini dai ndenge ndiri ndirini kumbira zvinoenderana newe wokumbira kuzarurwa usatsikirire vamwe kuti vanondiona nekuti ndaita zvakati. Pane zvimwe zvinoitika zvinotaurwa nevanhu zvekuti vanasekuru kana vanambuya kana basa vasingarigoni vaoneswa nematare avo havazotauri chokwadi kuti muzukuru ichi chavafambira ndichigoni wongoda kutora mari sei zvakadaro. Izvozvo zvinowanika. Chikonzero ndechekuti matare anobatwa pairi, panyama nepamweya. Kana uri mweya unotaura chokwadi, asi kana munhu achibatira panyama anotaura zvinozadza homwe yake. Saka izvozvo zvoga Asi bva kana wasisikedzwa padare ipapo pane zvishoma zvaanokwanisa kunge achigona. Ukanzwa oti izvi zvandaita pane rakati roda kuitwa ndakutsvaga sahwira usamurambidze. Usanete nekuti pamwe ndipo panenge paine zambuko rako asi anenge asingarigoni asi pane munhu anogona kunge aripo achauya achikupa achikuti wadii kuita zvakati. Dzimwe nhambo mukasasvika kumatare iyayo dzimwe dzenhambwe zambwe renyu rinenge risingaonekwi musati maneta nekuti hondo inorwiwa nevakawanda. Dzimwe nhambwe dare rako rinenge rakakurisa mumwe nemumwe anenge achitanhaura padoko padoko sematanhaurwo anoitwa huku kana muchibvisa minhenga kusvika yachena yose. Saka kuwanikwa munhu achibuda pachena zvinobvawo kumidzimu yekwako zvobvawo nekumidzimu yekwake kuti watenderana wabvumirana here nyange munhu akati aiwa izvi ndozvigona kana mwoyo wako usingadi kuti ubatsirwe haufi wakabatsirwa ipapo iye azviti inozvigona chinokunetesa saka kazhinji tinowanzochema nevanotibatsira ngaticheme nevedzinza rekwako nekuti ndiwo ari kushawa pfuma iyoyo Ukaona vekwako vasingatauri newe pane madambudziko. Ukaona vekwako vachikusaidzira mukati mematare eunoti warasa pfuma, dzokera undoti chaita kuti ndirase pfuma chii? Ndimi makandisekedzera, ndimi makandipa iyeye wakandibatira, mukaona mwoyo wangu ukagutsikana. Asi nhasi uno ndabata randabata hapana chatekaira, chikonzero chii? Chema nevekwako kuti aiwaka, kana zvichinzi ndine dzimuka zviri nani ndiregedza ndambokutsvaga ini. Handina kukutsvagai zvekuti munondipa madzudzo ndopoterera ndopoterera. Ndakamboenda ndichiti ndoda kuita dzimu here? Ndakamboenda ndichiti ndoda mashawi euvhimi here? Ndakamboenda here ndichiti ini ndiri kuda ngozi kuti iuye pendiri? Ngozi yakauya mukati kuburikidza nedzinza rekwangu. Nhasi ndachema ndichazviziva kuti ndine mweya yengozi kuterera pendiri. Saka ndoda kamubetsera andinunure ini handiidini. Imimi kana mimi makadzana musingadiwo ngozi ko ndozoramba ndichiteerwa nengozi sei ndogoramba ndichishandiswa sei ndogoramba ndichitadza kuita imba sei zvinhu zvaunofanira kuchema uchitaura kuti aiwaka ndiri kutsvaga ndatoneta ndane makore gumi ndichingofambira kuti ndiwane imba zvandakutochembera zvandakutobuda imvi zvandadai pasina kana imba yacho kana sahwira chaicha unondipa kana zvaoma hazvo ndipeika ndiite hangu wechipirika ndoziva kuti ndiri kuita mhuri nekwamoyo asika imba yedu ndiri wechipiri. Ndotoziva kuti ndozviripo, ndozvamada. Moona ndochengetwawoka. Zvino kana ndiri inini nokungoparura, ndiri nokutambura, kana ari mukaranga ari kungonetsa mukati memba, ndiri nokungoshupwa, ko hamugoni kutowa here mukaranga uyu? Handinga kunotoiwa ka mukaranga kuti akwanise kugamuchira kuti uyu ndiye murume wangu nezvendiriwo ndida. Zvino kana monditi hongu mandipa mukaranga ane pfuma, zvinhu zvangu zvotadza kufamba, otadza kundisimudzira, ko chinonzi rudo chii? Masahwira chii? Sahwira aripo kamukubatsira. Zvino kana wotadza kubatsira chii? Unofanira kuzvibvunza kune vedzinza rekwako. Unofanira kupopota uchitaura, uchitaura, uchichema, uchichema. Mumwe nemumwe ngaazive dzinza rake kuti rinopirirwa pai. Ndo zvimwe zvinhu. Miti, kune miti yekuti vaera moyo vane miti yavo yavanopirira, vaera soko vane miti yavanopirira, vaera shumba vane miti yavanopirira, kana kuti madzudzu pavanondopotera miti, miti yenyu pamunoyeresa ndepapi? Okuna kungoti munhu wese anongonzi anongoshandisirwa pamuhacha, pamuhacha. Ko madzinza pamunozoti maakunochema rekwenyu, munochemera pamuti upi? Ko vai vasingazivi dzinza ravo wodini? Kutanga pakutsvaga wodini? Pane vakawanda stereki vari kushandisa mutupo yekwana sekuru vasina mbobvira vaudziwa kuti vana baba vako ndinhingi kana kuti ari pakati, nenyaya dzinenge dzaitika kareko zvozoafekta mwana nhasi. Anobatsirwa sei munhu akadaro? Munhu asingazivi dzinza, dzinza iropa, asika ropa riripoka. Nhasi unonditaura kuti hauzivi dzinza rako, iwe ine ropa. Tochema kane ropa rako reviinaro iroro, toti isu tizivisei dzinza. Kana paine ropa hazvinetsi, nekuti ropa ndiwo munhu ka. Nhasi uno mumwe anonzi ane mudzimu, asi mudzimu uripo, asi haazivi dzinza rake. Unoshaura kuti anopira achiti chii? Chinotanga kakudzikisa kadzimu racho riripo. Kana panonzi pane mushawi weuvhimi, asi handizivi dzinza rekwangu. Hauzivi dzinza rekwako, ushawi hwakabva kupi? Ko andi anounza ushawi ndevedzinza. Ngatichemeka neushawi hwacho kuti titsanangurire kuti dzinza nderekupi. Mhepo iri kunzi iripo ipapo idzike ititaurire kuti ndewekupi. Chinonzi rabatwa rafumuka. Aiwa sekuru, mubvunzo uripo ndewekuti munhu ari kuti haasi kuziva, atanga kutsvaga dzinza rake akura nematambudziko aanenge achisangana nawo, anonanga kupi munhu iyeye? Anonanga kumatare. Kana vekwake mai vake vasina kumuudza dzinza, anotanga kumatare. Kumatare kune zvinoitwa zvinofumura kuti dzinza rako ribude pachena. Kana asingapoterwe, unotozonzwa zvekoko zvasumudzwa, kana baba uya vachiti vari kutsvaga dzinza ravo, kana kuti vana tete, kana kuti umwe vanhu vanoziva vanotouya vachizota vachiita muchohwe yekuti haiwe uri mwana wanhingiwe, uyu ari pamhiri apa ndo baba wako, nekuti panenge paine rabatwa kuti vanoziva vakwanise kushama kutaura. Vanenge womanikidzwa kunzi taurirai, kana kutoti mumwe anotorotwa rotswa achinzi iwe uri mwana wekwanhingi, ini ndini baba wako, ndogara pakati pakati, nekuti zvinenge zvakumbirirwa nana sekuru. Nana sekuru kana vanoziva mataro vanokumbirira kuti izvozvo zvakadaro zviitike. Mombe yeumai yakakoshesesa. Hakusi kubhadhara chete kunonzi kunodiwa, nekuti kubhadhara unogona kubhadhara iri mari. Hazvishandi pamombe yeumai zvokubvisa mari, kunyengedzana wane makaro. Uye mombe yeumai haibviswi iri yega. Ukaibvisa iri yega inosvika kufa. Ikafa, iwe mukwasha unotodiwa futi kuti uripire pakare. Mombe yeumai inoenda neyedanga neyana baba, dzinoenda dziri mbiri, yedanga neyeumai, nekuti pane shanje. Hongu, vanhu vanoti mudzimu wekwamai ndo wakakosha nekuti mutorwa, asi wedzinza wakakosha chaizvo, nekuti ukabvisa mombe yeumai pasinawo yedzinza iroro, vanorwa shanje kuti iwe uri mutorwa, vaakutowana imombe iyi inosvika ichifa. Saka unongogara uchiibvisa, uchiibvisa. Ndiyo inobatanidza ukama pamweya wekuti wakwanise kukurwirai pamwe chete. Wero panenge wachiti ndevedu ava, vekwamai vanoti isi takapuhwei, toda kukurwira. Saka kana isina kubviswa inovhurira mhepo. Tamboti munhu anochengetwa nemudzimu wekwamai, wekwababa, mai vakabereka mai, mai vakabereka baba. Zvino kana wekwamai zvichinzi ndo wakasimba, pasina kubviswa mombe yeumai inondopuhwa mbuya, panoita madzudzu, nekuti mbuya vanofanira kurwira vazukuru vavo. Saka izvozvo mombe yeumai yakakosha, inokonzera kuvhurirwa kwemhepo, inokonzera kushaya kwemba kwevana. Mazuva ano nekuda kwezvitendero, vana mai vari kunyengerwa nevaparidzi kuti kana mukinge muri muchitendero chino, izvo zvese zvinongoda kuwirirana, wakuti hanzi token of appreciation, hazvinei kuti mari kana kuti mombe. Asi musanyengerwe nevanhu iwavo. Waroi imharadza dzinoda kuparadza misha yenyu. Nekuti iwo pachezvawo ukawabvunza kana angaonekwa ari pasi kuti wakabvisa here mombe yomai, anoti handakabvisa asi haina basa. Wakaibvisirei kana isina basa? Ini nhasi ndinoda kundinyengedza kuti ndisabvise. Saka vazhinji tiri kunyengedzwa nevanhu vasina basa nesu, vane basa nehomwe dzedu, ndo vari kunyengedza. Saka izvo zvoga izvozvo zvinoita kuti kana musina kuikoshesa, zvinoita kuti pemunofamba mukanyengerwa, zvinhu zvenyu hazvifambi zvakanaka kana isina kubviswa. Nyange mukaenda matare uku kune kuine wendeka uku muri kuda kuita ho maona zvenyu ndo zvakosha zvinoda kuroorwa, ko isusu takawana chii? Saka izvo zvinokonzera futi kuti kana uchitekera matare vakasariona remombe yehumai iri, hapana dare remunee muchiita, munee muchiita mahumbwe. Rikasagadziswa remombe rehumai, munee muchiita mahumbwe. Asi rinogadziswa nani? Vamwe vanoda kuziva kuti pamwe ndinenge ndiri mwanasikana, ndakazvarwa ndiri mwanasikana chete, ndoita sei? Handisi ndiri baba. E, mwanasikana anogona kutozviroora kana pasina kunze pounoroorwa potorwa izvo. Mwanasikana anogona kutoti aiwa, otaura nana baba wake, nekuti baba wake anogona kunge wakashaika, asi mudzinza imomo hamushayiki weropa aunoti adoda unobvisa mombe yehumai kunana baba, kunana mai, kunana sekuru. Saka monditungamirira, moendawo neni. Kana ashaika ega anogona kuenda tsvaga sahwira, oti aiwa ka, anorisuma rakadaro. Pane zvinoroitika pamombe inozunza ka kana yasumwa. Zvino vamwe vari kumboti mombe iyo haina kumborisumwa. Kana isina kusumwa yangofanana nekuti wawapa mombe ka, hauna kupa yedare. Vamwe vanoti aisi tine mari, handibvisi mombe yehumai, ndinowatengera imba. Imba unotenga hako, asi hazviite kuti ugare zvakanaka. E, watengera ambuya wako imba, asi hauna kubvisa mombe yehumai. Saka mombe yehumai inotodiwa zvisinei kuti wawapa zvine makunun'unu akaita sei, nekuti zvakaitwa mhike kare.